Afrika yedu. Tinotenda Mwari mauro ano. Mwari watitira nyasha netsitsi. Atitungamira kuya panzvimbo ino kuzomutsvaka nekumunamata. Afrika yedu. No tinofanira kusimudza moyo yedu pamberi paMwari. Nokuti tauya kuzomutsvaka kuti iye ave pakati pedu, kuti ave mutungamiri paupenyu hwedu hwose. Afrika yedu. Ndizvo zvakataurwa naJohani achitaura pana 1 Johani 3 achiti, tarirai kukura kwerudo rwatakaitirwa naBaba kuti tinzi vana vaMwari. Tarirai ndo zvatiriwo. Afrika yedu. Pana Johani 1 akataura iye achiti pavhesi 10, wakanga ari panyika asi nyika haina kumuziva. Wakauya kune zvake asi vanhu havana kumugamuchira, asi vakamugamuchira wakavapa simba rokuti vanzi vana vaMwari. Afrika yedu. Nondimi makagamuchira Ishe Jesu, zvino munopiwa simba kuti munzi vana vaMwari. Ndosaka mauya panzvimbo ino kuzomunamata nekumutsvaka. Afrika yedu. Nochinangwa nechivavarirwa tiri pano, tasiya dzimba dzedu, tauya kuzoitwa recreation of Africa sezvakataura Ishe Jesu mugore ra1940 achitaura kumuranda waMwari Pauro Mwazha waAfrica. Chadenga chipfumbu chakapukutwa, pakanyorwa neruoko rwaJehovha pamabvazuva kuti recreation of Africa. Panyorwa kudaro pakabva padzimwa izwi raJehovha richibva rataura kune wakatumwa Pauro Mwazha waAfrica richiti, nyorera kuvana vari kumayunivhesiti kuti vauye vagokubatsira mubasa rokusikwa kwenyika itsva Afrika iyi. Zvino makanyorerwa mukauya kuti mubatsire muranda waMwari Pauro Mwazha weAfrica. Afrika yedu. No chinodikwa kune vanobatsira okufunekayo kwabasizayo kutanga iwe wasikwa patsva. Zvino tinosikwa neshoko rakadzidziswa newakatumwa Pauro Mwazha weAfrica. Iyi ndiyo nguva inotisvitsa mushe waMwari. Afrika yedu. Vasingabati kudzidzisa kwewakatumwa avangabambi kufundisa kwawatunywayo, kufa kupinda mune Gehena. ukufa ikwegehena. Ndo zvatauya kuzobatsirana panzvimbo ino. Ikosi zekuzosizana kule ndawo. Seshoko rake ratitsvakai Jehovha achawanikwa. Yengezwi lakhe lithi danai kwaari achiri pedyo. memezani kuye seseduze, kuti munhu wakaipa asiye nzira yake, umuntu omubi ashiye indlela yakhe, nomunhu usakarurama mirangariro yake, ongalunganga kuti imicabango vanhu yakhe, vose vadzokere kuna Jehovha abantu bonke babuyele kuJehova nokuna Mwari wedu, nokuNkulunkulu kuti wethu, iye agotikanganwira zvikuru. ukuba yena asithethelele kakhulu. Afrika yedu. Tinodzokera kuna Jehovha nekuzvireurura, sibuyela kuJehova ngokuzihlambulula, kwete nekuzivisa vanhu zvauri aiwa, ayikwazisa abantu into oyiyo, nokuzvireurura zvakaipa zvedu, ukuhlambulula izono zethu, nokuti ndicho bedzi chasara pavanhu vanogara panyika, ukuba ikho kusele kulabantu kuti vanhu vadzokere kuna Mwari. abantu babuyele kuNkulunkulu, Nokuti Isaiah 43:25 yataura ichiti, 43 ku 25 ithi, ndiye udzire. muye oshoyo, Kurati ndi Jehovha akanga achitaura, yena uJehova akati ini iyeni ndinodzima kudarika kwako, kuti mina ime ngicisha ubona kwakho, nokuda kwangu ini Jehovha ngenxa yami mina Jehova handicharangariri zvakaipa zvako. angisakhumbuli ububi bakho. Zvikanzi ndiye udzire, Wathiwa muye oshoyo, ngatitaurirane, masikhulumisane, rondedzera kuti ururamisirwe. landa ukuze Zvino pazuva ulungiswe ranhasi ngosuku uya lwanamhlanje, uye udzire Jehovha, iza ukhumbuze kutadza nekudarika kwako pamberi paMwari. konke phambi kaNkulunkulu, Taura naye pazuva ranhasi, khuluma naye ngosuku nokuti lwanamhlanje, ari pano ukuba ukhona anoda naye, kukushamba neropa remwanakomana wake Jesu, geza ngegazi lendodana iro rakayerera pamuchinjikwa. achitheka esiphambanweni, Afrika yedu. Ndo zvaakafira panyika, ilokho wakufela ndo zvaakawira, ilokho akati wakufela, ndakauya kuti vanhu vangu vave neupenyu, wathikize ukuba abantu vave nawo hwakawanda. babe nayo yani, Noupenyu tinohwana benzi impilo siyithola kana kuphela tadzokera kwaari.
nekuzvireurura Afrika yedu ndizvo bedzi zvasara. Ndo zvamakatendera kumashoko amwe amutsvene. Ndo zvamakadaidzirwa naPauro mwazha weAfrika. Pauro mwazha weAfrika ndo zvaari kuchemera achiti ndandangowana hangu vanozadza chanza. Vanozadza chanza nevanozvipa kuna Mwari, vasingamiriri kubatsirwa nomweya mutsvene, vanozvipa nemwoyo yavo yose kuna Mwari, nekuti Mwari wacho wachiripo uye achiri kuwanikwa. Nguva yekumushaya ichawanikwa. Afrika yedu tinotizai kutongwa kunouya, tinongotiza bedzi nekuzvipa kwaari. Ndo nzira bedzi yatinodzokera nayo kuna Mwari. Hatina chatinacho, kana iri silivheri kana ndarama hatina, asi chatinacho moyo yedu yatinodzokera nayo kuna Mwari nokuzvireurura Afrika yedu. Saka haisi nyaya yokutya vanhu kana kutya murume wako, nokuti nezuva rekupera mumwe nomumwe anenge achitongwa sezvaakabata. Afrika yedu zvino zvigadzire nhasi, nokuti hymn 107 inotigadzira muteuro. Jesu anoda kunzwa, nokuti iye wakuratidza, ndiye akatiratidza nzira yekunamata iyi. Ndo haagoni kuramba pazuva ranhasi pane vose vanodzoka nemwoyo wezvokwadi. Afrika yedu ndo zviri kuraramisirwa Pauro mwazha weAfrika. Ndo zvaakatumirwa zvekuropafadzwa panyama mabhonasi, asi chaakatumirwa chaicho ndechekuti tora kuti tinde mushe hwaMwari. Zvino vanhu vake vanoruramiswa, vanhu vake vanorwirwa, ivo bedzi kana vanenge vadzoka pane zvakaipa zvavo, nokuti tinoimba chiti ngavadzoke vakaipa pakuipa kwavo, vateure kumusununguri, nokuti musununguri wacho ari pakati pedu, uye Mwari wacho natinaye, ndiye anotibatsira pane zvose zvinotinetsa. Asi chaanoda moyo wako. Zvino moyo wako unotoupira kwaari. Zvatinoimba pahymn 40 chiti tozviisa paJesu, zvakaipa zvangu zvose kuti iye anditakurire mutoro. Afrika yedu ndo zvatawira pazuva ranhasi, ndo zvataswera takazvipira pamberi paMwari kuti timutsvake timuwane agare mukati memwoyo yedu, nokuti mwoyo yedu ndiyo tembere yaMwari. Mwoyo yedu ndiwo ugaro hwaMwari, noMwari ndimuramba tsvina. Afrika yedu
Afrika yedu. Izwi la Jehova riri kudaidzira mauro ano. Izwi la Jehova liamemeza ngale ntambo Ichiti tuyai zvinotitaurirane. Ichi hoza sikhulumisane. Uyai titaurirane mivatadzi. Izani sikhulumisane ninazoni. Isaiah 1 verse 18. Isaiah 1 verse 18. Kuti kunyangwe zvivi zvenyu zvakatsvuka semicheka mitsvuku. Kuti noma izono zenu zibovu njengendongo ezibovu. Ndinozvichenesa samazaya echando. Ngiyazihlanza njengamakwa. Nekuti ropa raJesu riripo. Ukuba igazi likaJesu likhona. Afrika yedu. Rakataurwa namuprofita Zakaria 13. Ngelakhulunywa umprofita Zakaria 13. Achiti nezuva iro imba yaDhavhidha. Wathi ngalolo suku indlu kaDavida. Navose vagere Jerusalema. Nabo bonke abahlele eJerusalema. Vachadziurirwa tsime reruponeso. Bazoyenzelwa isiziba sensindiso. Tsime reropa rekusuka zvivi. Umthombo wokugeza izono. Zvino ndiro tsime riri pakati pedu zvino. Manje iwo umthombo phakathi nakwenu. Kuti vanenge vazvireurura nekudzoka nemoyo yavo yose. Abasuke behlambulile babuya ngenhliziyo Ivavo ndivo vanoshambwa muropa regwayana vachicheneswa. labo ibo abahlanzwa egazini lemvana Ndozvamaima muchiti ndouya Jesu kwauri Ishe. Ngobani tena cula nathi ngiyeza Shambidza moyo Nkosi. wangu pane ropa rako. Geza igazi umoya wami egazini lakho. Zvinotauya kwaari iye mambo Jesu. Size kuye Nkosi uJesu. Zvino anonzwa kune vanenge vachida kudzoka. Manje uzwa labo abafuna ukubuya. Afrika yedu. Nekuti kare kuma 54 uko. Ngokubalela endulo ngama Mweya 54. mutsvene waMwari uchiyambira vanhu musangano ravaapostoli veAfrika. Umoya wengcwele kaNkulunkulu uxwayisa abantu ebandleni labapostoli beAfrika. Vakayambirwa namweya mutsvene. Baxwayiswa ngumoya wengcwele. Vachinzi varindire zvomweya mutsvene waMwari. Kwathiwa balinde okwamoya wengcwele Mweya kaNkulunkulu. mutsvene waMwari asvika muvanhu. Umoya wengcwele kaNkulunkulu usufike Chinhu ebantwini. chekutanga chawakatanga kudzidzisa Into yokuqala aqala ukuyifundisa. ndechekuti vanhu vareurure zvivi zvavo. Waqala ukuthi abantu Vauya bahlambulule nezvifananidzo izono zabo. zvavo zvichipiswa. Beze nezithombe zabo zishiswe. Zvino shoko iroro radzidziswa. Izwi lelo Kwai selifundisiwe. vakanga vaine uroyi. Kuthiwa babe nobuthakathi. Vauya neuroyi hwavo huchipiswa. Babeza nobuthakathi babo Vakanga bushiswe. vaina mazango. Ababe nezimfana. Vauya nazvo zvichipiswa. Babeya nako kushiswa. Nokudaro Ngokunjalo. vakanga vaine mweya yetsvina yebva yabuda. Ababe nemimoya emibi beyiphuma. Vanhu vachiporeswa. Abantu besindiswa. Chikonzero tsvina yakanga yabva. Ngoba ingcekeza Zvino beseyiphumile. ndo chipostori chatiri kuda kudzosa pazuva ranhasi. Yiso isipostoli esifuna Mukati ukusibuyisa menzvimbo ino. phakathi kwale ndawo. Kuti vanhu varege kuramba vachimanikidzwa naSatani. Ukuba abantu bayeke ukuyala Iye beshunyezwa Jesu akauya nguSathane. kuti vanhu vake vane upenyu ainawo hwakawanda. Yena uJesu wenza ukuba abantu babe Zvino nempilo chinodiwa eningi. bedzi kuzvipa kuna Mwari. Okufunakalayo ukuzinikela phambi kaNkulunkulu. 1 John 1 verse 5. Fambai muchiedza mureurure zvivi zvenyu. Afrika yedu. Fambai muchiedza muchireurura zvivi zvenyu. Hambani ekukhanyeni lihlambulula izono zenu. Ndo bedzi zvatakavivingira mumazuva ano ekupedzisira. Yilokhu esakulandayo ensukwini zokugcina. Ndo zvatakatendera kumashoko amweya mutsvene. Yilokhu esakukholelwa emazwini Kuti vanhu vafambe kaMwari. muchiedza vachireurura zvivi. Ukuba abantu behambe ekukhanyeni behlambulula Kwete izono. vachizivisa vanhu zvavari aiwa. Hayi besazisa abantu abayikho. Kwete kuuya kuzotizivisa zvaunorota kwete. Hayi ukuza uzosazisa ukuphuphayo. Vanhu ngavareurure zvivi. Abantu mabahlambulule izono. Inini ndinotadzira Mwari ndiri muroyi. Mina ngonela uNkulunkulu Ini ngiyathakatha. ndakatadza pamberi paMwari ndiri mhombwe. Mina ngona phambi kaNkulunkulu Nouroyi ngokufela. handichahundi ndauya nezvinhu zvangu izvi. Manje ukuthakatha ndisabufuni Nyoka dzangu dzandauya nadzo idzi kuti dzipiswe. inyoka zami ngize nazo nanzi ukuba zishiswe. Afrika yedu ndokunonzi kureurura ikoko. Yikho ukuhlambulula lokho. Kwete kutizivisa hope dzaunorota. Hayi ukusazisa amaphupho aphuphayo. Kutizivisa nezvemadzikiriro aunobatwa nawo kumba. Ukusazisa ukuba uyacindezeleka Ikoko uma ulele hakusi ekhaya. kureurura ikoko. Asikho ukuhlambulula lokho. Afrika yedu nokuti nguva yapera nyika yava kuguma. Uma isikhathi siphelile umhlaba uyaphela. Jesus is coming to ruin righteousness.
uyeza uzobusa ngokulunga nokuti kwanzimba kudenga kuna baba kwakanaka kwazo kuba ezulwini kubaba kulungile asi akupindi chakaipa kana chiri chimwe chete akungeni isono noma sisini navatsvenewo bedzi vanogara iko abagcwele kuphela abahlala vanotodawo kudenga votonamata iwo mwari wavo bekuthandaza uNkulunkulu wabezulwini nokunamata kureurura ukuthandaza ikuhlambuluka kunamata kuchengeta mitemo yaMwari ukuthandaza ikugcina imiyalelo nezvaakatemba nezvaakarayira nalokhu akushoyo Afrika yedu izvozvo ndozvinozoita kuti nezuva rekupera